Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera dziri kupisa pa social media. Voltz otuka Holy Ten. Voltz opindura Holy Ten. Voltz anyora pa Instagram paka akati, it doesn't matter how fat it gets, the elephant is not the king of the jungle. Ndo zvanyorwa naVoltz, of which vanhu vauyawo vakataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vabva vauyawo nemarilika aitaurwa naVoltz pafire emoji, of which vanhu vanga vakwashandisa pamacomments, asi varipo vanhu vadedzera kuti iyi ndo inonzi clapback. Vamwe vakati hoyo Holy Ten zvatanga zvakare. Vamwe vakati kuna Voltz, you are bigger than that. Vamwe vakati JT ane ma1 plus JT ane maplan. Ndo zvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati aiwa Voltz ane dzungu. Ndo zvachitaurwa nevanhu. Vamwe vakati vamwe vatanzi aita hondo nesu akuda kubuda panews, of which malirika aibuda pana fire emoji. Ndo nyaya iripo guys. Saka nyaya yachona inenge yakunetsa yakuenda kuya kunonzi kunonakidza. Saka vanhu vadedzera taona tanakidzwa. Vamwe vakati pane tukukonfirm tunobuda warova booze. Vamwe vakati aita pressure newe akuda kuputika fuse. Ndo zvachitaurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati ndaona zvanakidza manje. Vamwe vakadedzera kuti aiwa Voltz drop this track please tione kuti munomurova sei Holy Ten. Vamwe vakadedzera kuti Holy Ten chibaba. Vamwe vakati choda hondo ichi vachireva Voltz. Saka vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati ko madrama atanga. Vamwe vakati yes, something big is about to go down. Vamwe vakati mujaya ari kuda kusaiza vanhu. Mumwe akati I was waiting for this, Holy Ten akuzvita baba. Vamwe vakadedzera kuti chematama. Vamwe vakati akuputika fuse. Vamwe it's not like Holy Ten anogona kupfura Voltz and stuff. Vamwe vakati it's not like Holy Ten is the king of zim hip hop and stuff. Saka ndo nyaya iripo guys. Vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakati hope you have backup kuna Voltz. Thank you so much. Don't forget to subscribe. I'm out.